ndakubuda. Ndiri ndinozodza mama kuti ndaenda vanonoka kudzoka. Kubuda nani from Nasi? Aiwa, nhasi Friday kazvinobasa ndakunoti. Ndishoka napamukubvisa uniform. Uniform hayi nobasa inotariswa. Anti makachena. Ndakautoya kubasa ndakati. Makachena anti dzisai. Aiwa, nhasi Friday. Aiwa. Ndiyetsa nebasa ndakazokuta. Uniform. Aiwa. Kukutatisa Yes. anti shit. Ah. Hey. Tony. Friend Tony. Ah. Kanene yako Tony. Mimi no shura. Ah, munomadima powder anti. Haya. Ah. Nemi kutoita trolling trousers neyo amanyari. Ah. Kumaskara munomadi. Unoziya? Sorry yenyu, ameno zvazvo. Mweya wangu wangondibata. Aiwa mweya we. Yezvo. Antika. Tony. Tony. Mambega muna chirimo. Ah. Mana ndaisa mubega. Ndiende ndakapfeka uniform. Amuyari. Kuro musataura. Ndida kuvaudza mama musataure kuti ase. Kuro musataura. Ameno zvazvo. Mapauda. Makamboshandisa lesson. Munoiziva yadli zvinoita mari. Taipa. Ndikumbira musandirevera. Ah, ndikuvaudza enda.